so much for mentoring people in the field of the arts. Mambo! Thank you. But you're not going nowhere. Mambo. Are you? Are you? Mambo. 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 Bye, Mambo. Okay, so I have a request. I heard that you won an award tonight for some form of poetry. Please, can we hear some poetry? Okay, did we say we want to hear some of Mambo's poetry? Give us some joy. I didn't speak, the people have spoken. But I won't play that. So, so you come and sit here. Yes. So yeah, you can check out your phone and do your DJ. Something sweet, something small, something slow. I never wanted to get married. But ndakanga ndazvipira kuzviwachira chikuru kwaiva kurara ndega mumachira asi mwana akauya kungu akandishandura ndokundidzidzisa kukosha kumudzimai chamapapa pamusha wesamai naimi maimi vana vandaaisiyanidze vaviri kusvika dzovavavira ndokavarira minamato dai yapindurwa kuda kugashira chiri muruoko kuti satorerwa nokuti pandazobuda ndasvikira ndazoita nhambara ndasvikira saka nhaka makapana sagovere idyai gunere chikandamina govere ndimwe zuva rinonokovera neredzikuvaima inonyedzerera kana shiri inorira kononyedzerera mwedzi kana nyeredzi unondivhenekera uri mhenye wakatinakira mani mabhanangana nechimiro chinevatimi mana ndimuchandibona nemojo zvandiri ndavakudzwa ikuti ndinoziva ukateerera vanhu vanokunyudza mibairo inopiwa vakamirira usiku kwakaedza Mambo Guramatunhu tiri nyanzvi yemanzwi ane musikadzwa achibaya sekudzwa. I thank you. Mambo Guramatunhu. Ini dia komplain. I'm going to do it. Weak in the knees. Memang komplain. Memang komplain. Ini kau. Ini dia komplain for my love. Please, I want this guy to be sure. Alright, without wasting much of the time, we're going to call Tinashe Machuta.